Good all the time. My name is Anna. Tilda. Live on Star FM. Right. Chirege pane dzinonguva. Tichipinda main story yedu yanasuno. Tine nyaya inorwadza, nyaya inosuwisa. Yamai vari pano. Amai Arnold makadieni. Tripeno makadio tete. Tiripo yedu tokutambirai pano pasida FM. Anditika. Mhm. Ukoona munhu aramba achingotinyorera achitumira mamessages kuti vedu vuenda tamburawo ndoda kubatsirwa, ndatamburawo ndoda kubatsirwa. Pane zvinenge zviri kutoitika, pane zvinenge zvichinetsa. Amai Arnold ndakukupai mukana wekuti mutirondedzerewo zvizere dambudziko ramasangana naro muupenyu hwenyu uyezve kubva pekutanga penhoroondo yenyu. Kusvika munge muzori panapa muzuva ranhasi. Matenzi. Tete ndingangoti tanga kwenyaya yangu yazondisvitsa panapa. Ini ndiri mukadzi anga akarohwa nemurume wake kwaamuriwa. Yeah. Taigara zvedu zvakanaka aiwa zvinonetsawo zvichionetsawo but aiwa zvakanga zviri right. Ndi tagara kuma 4 years pane zvakazongotanga kunetsa mumbo chingonetsana nemurume zvone saka takazongopata kuti murume chacha kunetsa nyota anga kuita zvemange friends right akazongosvika pakubuda in fact chakatotanga kuitika ndechekuti anga kunetsa kutenga chikafumba ndichibva ndasvika pakuenda kumaintenance. Ndubva ndano claima maintenance yangu, ndubva tadedzwa kumakoti, ndubva anzi mindena chi kadzi nemwana. Saka aiti mune mwana wani. Anga ndine mwana wani. Alright. Achiti mindena, achiti mindena. Saka ndongoti kubva musi watangobva kukoti, akabva abva angobva pamba zvachose. Pesa paingoenda achidzoka achienda apa akazongorongedza. Akabva aenda zvachose. Andobva ndasara ndobva ndamboshingirira chigara kuzosvika apa ndekuti kwamuriwa iko ikoko kuzosvika ndazongonoti hapana apa njuga dzarema hapana hapana ndakutongogara ndega marenzi mari yacho anga asiri kutomairenda ehe handichatombomuona ndobva zvasvika pakundiremera ndobva ndakabva ndaenda kumba kwedu ndobva ndangonovaudzwa kuti ndozvaita sei zvaitika vakati no isati kono kukurasa semwana wedu kana iye pane maproblems kana kuti achida kudzoka tichamona nekudzoka tozotangira ipapo enda akabva atadza kuteera zvachose ndobva ndagara zvangu ndagara mwana akazotanga kuenda kuchikoro kuECD ndangomutsanangurira saizvozvo saka angangopotawo achitumira mari pamwe pachoti handina pamwe pachotumira mwana akaenda kuchikoro ndinaye kusvika pagrade 4 saka ndaitika nari maholidays ndaiendesa mwana kuna babo wake anambobvira ndaramba vaiti hunzai mwana vaiti hunzai mwana kumaholidays nakuti its okay kana chikoro chakuda kuvhurwa mwana odzoka saka iye akazosvika patime yekuti aona maintenance zveshuwa ndiri kuita sei ndiri kubvisa but apo naapo nokuda kuti zvona zvinomirira ndanga ndichikumbirawo kuti chi mwana auye adzidze kunoko bhozi zvaakundiremera kunditi muri ikoko muri kunoko saka inini handina kumbonyanya kuda kuomesa ndakangoti haits okay tora henyu mwana tongochinjana zvandaingoitawo imundo zvamaakuita saka mwana akatanga kuenda kwamuri yehovha atanga kudzidza ikoko saka taiti apanga aroora akugara nemumudzimai vanga vatova nomwa mukadzi okay saka ndaiti mwana kana avhara ndaibva ndatora mwana holiday yapera mwana odzokera tichingodaro saka takazoti tati fambe mwana akambouya zveshuwa achikomplaina kuti magarira andiri kuita asi kunyatsondiitira but ini ndakangotanga kuti iwewe ndikuzvinzwa but ndonzwa futi kuti iwewe une musikanzwa uyu usaita musikanzwa ndaingotsiura mwana magarira acho ataikungotsiurawo mwana kungoedza kungoti zvidi
zvifambo zvakanaka mwana sabva anyanya kuti anokudawo kuti ndiri kuna mai vasiri vangu saka ngomu dzoti ndongoda mwana anoteterera handiti saka last year ndakati ndakati this year ndakanonoka kuendesa mwana kuchikoro pakutanga kwegore ehe first week rokuvhura kwechikoro mwana ndakamurofesa ndandaenda kunhamu kwamutare ndichidzoka baba wacho wakanga vakupopota pafoni munoti mwana zvo chikoro zvaita sei chichi chochipopota saka ndakabva ndaita sei ndakabva ndangoti ndakugadzirira mwana akuita sei akuuya zvishuwa ndakagadzirira mwana ndobva ndamuita sei ndobva ndamuendesa sezvandaingosiita ndakangonomukwidza pana samura aitoziva mwana kuti ndikasvika pamashopsi ndopane shopu yababa wacho obva angobhadhara kombi yake otoita zvaari kuita saka ndofunga takagara dzinenge 2 weeks mwana ndichimbofonawo kuri sei abo ari kupika here kuchikoro mwana aiwa zviri right tapinda muweek rechi3 first term okay ndobva mwana ataura neni pafoni mama ndoda kudzoka vandati kochi zvikanzi mama indoda kungogara neni ndikati watanga inga ndozvaunotaura madhezisi iwewe ndakakuti handingakwanisi kukudisturb chikoro wagrade 7 chipedza grade 7 kana wapedza grade 7 ndotaura natete wako woya wodzidza kuno kufom 1 zvikanzi mama hazvisi kundiitira ndoda kutouya ndikati no semwana ndaingomupfavisawo kuti asabva anyanya kuomerwa kuti mama vaakundiita rafu bhosi pamwe pacho ndaimboda kumutaurira zvine kawo hasha pandakazoti arege ndimutaure mune zvakanaka tagara ndakangomuka umwe musi ndakaneta ndichishamisika kuti kochii chiri kuitika ndakazongoona murume wangu inini bhosi ndaamusecond marriage saka murume wangu inini akauya kumba ndobva andopaka motikari pamwene vangu ndobva ndati ava vapaka motikari apa kumba kwacho handisi kuvaona chiya vari kupi bhosi wakange paka iri nechekure kunze kwegedhi murume wamuinaye kwete baba wandinaye zvinezvi ndobva ndadairwa naamai vepanext door zvikanzi mogoshamisike kana vari pana amai vavo zvavo vachimutsana ndikati aiwa handina problem nazvo asi ndada ngovatarisa ndikaona munhu ndisiri kumuona izvo pakaitika zvinhu ndo munhu akatanga kubatwa pafoni ndobva atsanangurirwa kuti kunokwamira sususu saka haana kukwanisa kuya kuzondinanga inini kuti andiudze zvakamuremera ndobva andoudza amai vake saka inini pandaipfuura murodhi ndakanzwa vamwene wangu vachiita sei vachichema ndobva ndatena kuenda kwekwi ndikati kochii chaitika kwauya futi rimwe shoko renhamo saka temu yandakangonopinda mugedhi murume wangu inini akasimuka ndobva auya kupi ndobva auya kugedhi ndobva ndati ko amai vari kuchemei zvikanzi ano enda ikoko ndichifamba kuenda padhova pakagara amwene vangu ndobva ndati kuamai chii zvikanzi endai kuna baba tatenda kutaura murume wangu ini ndobva ndakati hana yangu yakabva yarowa ndikati kuti murume ari kutenda kuna mai vangu amai vari kutendawo apa ndikutarisa umwene wangu vakupukuta musodzi zvezvo kunoti munhu anga kuchema but akupukuta musodzi amai vepanext vaivambondidaira vari kutochemawo vabva vangosimuka bva vanopinda pai mumba mavo vachichema saka ndakabva ndati kuna amwene wangu koi ndava muri kundidaro kuti muti ava vanotitendawo imi monditi futi dzokerawo ndopa vakabva vasimuka
vanga vakabata mwana wavo. Ndobvati auya kunomurora uya kundikati aiwa ndiudzi. Saka time hana yangu yakarova zvakanyanya. Ndobvadaita kunge munhu aramwa kuti hamusoro kutaura nemva ndakutonge ndakufamba ndichienda. Saka ivo vakabva vanditeera ndobva ndibata vakati auya kunomurora uya umwe wangu kanhu yanditaure ino ndikati no ndiudze ichi. Saka ndakafamba ndobva ndaita kunge ndakuenda kumba kwangu. Ndobva vandidzosa ndikati anhu ndoda unodzima chistofu iri on. Time yacho iyoyo vanhu vakabva vatanga kungungana. Vachibvunza kuti kochi. Saka aibvunza kuti kochi vaibva vamuudza chokwadi nekazivizivi. Obva atanga kuchema munhu uyo. Nemuruzvoni. Saka ndakasvika panana kuda kutenda kuenda kumboda iso. Murume wangu akabva ati no regedza ndodzima inini stofu. Andichakwanisa manje ndakudedera. Apa usuzoti? Usuzoti chii? Saka ndakatanga kufunga mbureni mangu kuti mwana wangu second born wangu wandakaita mu second marriage yangu. Pachikoro paanodzidza anokrosa main road. Road inofamba nemotikari dzese. Saka pakambenge pachiita ma accident zvakanyanya. Saka ndiwo wakabvofunga. Saka ndakatanga kufunga kuti otherwise kuti maybe pati why ndabva kuchikoro bozi dero ndadavhono badarira mwana school fees. Tikati bata hangadzingwe. Ofishi kana achitodzinga vana ivavo anototanga taura kuti mwana akudzoka ari kuperekedzwa nevamwe vana kuti achauya na teacher saka azokurosa yega zvakatanga kundinetsa ndobva ndatanga kufungira sister yangu futi inogara mudhuze nemuhoti imomo saka ndakaita confusion vanhu vakabva vatiti achihandi kupi zvikanzi murudi wako mashops takatanga kufamba but nanisingachakwanisi. Ndobva tatanga kufamba tichienda kupi? Kumashops. Tasvika pamashops, ndakasvika kungogara pasi so. Apa mashops ekupi kwamurewe? Kwamuruga. Kwandiri kugara iwe. Alright, Ha! Ndobva ndati ndagara pasi asina kana simba kana chii. Vanhu ndobva vatanga kubvunzana ndateerwa manje negurupu revamaraini vangu. Vari kuchema vachiedza kusimbisana pachezvavo. Hapana hanzikuzoti saka chii saka ndiani. Ndobva ndati right nditatenda here zvikanzi no tatenda ari kuchikoro right taure master mama okay vandati mwana wangu here zvikanzi aiwa no mwana ari kuchikoro ndikati saka ndisisi wangu here zvikanzi no sisi wako wariko ndikati kusaka why musi don't taura saka pakaita vamwe vakabva vatanga kubvunzana ndichinzwa zvikanzi hanzi ndivanani zvikanzi aiwa motikari yacho yatonzi yakamira panapa padhuze vanhu vacho vatori nemotikari yewhite ndobva ndati right kana asiri mwana wangu ndisisi wangu varowa nechi nemota pane zvatoitika right ndangogara paya ndakudedera manje ndobva ndakazonzwa vamwene wangu akupindura mamukadzi ame ndakabvunza kuti ndobva wangoti hanzi vakamira pakanzi yako mota vakapfeka dress reafrican attire vane motikari yewhite zvikanzi ndiani neumwe wakubvunza. Saka pavakaita kazeze ndakazvinzwa zvikanzi mbuya ano. Ndimurukunzwa. Right. Apa murume wangu ari kutofona achivatsvaga kuti vakamira papi aenda atokrosa road. Saka pavakataura zita rokuti yako mota ndopakamira vanhu. Indakabva ndangotena mbva ndatarisa ikoko. Zveshuwa ndakabva ndaona chii? Mota. Nevanhu. Ndobva ndangosumuka ipapo ndakarwa speed. Ndakabva ndangosiya bhutsu ipapo. Ndobva ndarwa speed ndasvika kupfugama. Ndobva ndati mama chii zvikanzi chaita sei ndikati chii chiri kuitika zvikanzi hapana chiri kuitika ndikati ko vanhu vamauya navavo mavawana kupi zvikanzi ko unogoti mavawana kupi havazi teteri hongu mavawanira kupi kwamunogara nekunogara tete apa nditete vaanhu exactly mavawanira kupi zvikanzi vanga vari kumba kwainga ndandakakutaurira wani bhozi mwana wangu mukomana mudiki pasecond marriage yangu akamborwara muna January akaita yellow ndobva ndamboenda kuchipatara kuHarare hospital ndobva ndaingocommunicata navo sevanhu vandakagara navo zvakanaka ndobva vatoti anchanchizoona mwana saka havana kuzombouya ipapo ndobva vati kwainga ndakakuti ndichaya kuzoona chii mwana ndikati bhati mamaka ko
ababa umwe wangu bari kuchimi. Kanzi a ndubva vangu tsika nyaya. A ndubva ndatanga uchima. Ndikati no. Saka time yacho iyo ndakabva ndangonzwa musoro kuti ka. Ndubva ndatoti kwada babaya. A ndubva ndatanga kupera simba. Ndega ndubva ndati aiwa ndakambozvinzwa izvo kuti mwana akashaya mai vanodimbuka musara. Mwana wangu afa. Kati time yacho ndakati saka chii arohwa nemotikari bhozi paanodzidza pacho futi anokrosa road anokrosa mutoko apa maufunga ano ndakufunga ndatova nokutoziva kuti ndii hakuna umwe yeah. Ndabva ndapinzwa kumotikari vasikana vari kungochema vandogarisana nawo vazara vandiungana bhati vaimuziva mwana izikanwa tete ende haana munhu aimutuma achiramba yeah. Anga asingataura kuti ndaneta aiita ende aiziva haana munhu wanga singakwazisi. Ha, ndapinda mumota. Ndopakabva ngotongonza ndeikumba. Ndopa ndabvunza kuti kwasikana muri kuchema ino pakabva patanga kutoreka ndati ina ndisikupinda mumotikani. Kusvika mandiudzo kuti chii. Chichema kudaro. Zvikanzi no, mwana ari kunzi arwara. Arwara stereki. Atori pai muchipatara. Tikati oh, mwana ari muchipatara arwara stereki. Chii. Arwara nei. Zvikanzi mwana ari kungoita akagubvotomoka kunge zvechivanhu like kunge chi saka zviri kunzi imimi mai vacho muri kutodikanwa vanhu vada kuti unosvika chitora mwana pavisiti awa ya 1 tibude tifambe kuti no kana zviri zvokufamba izvi zvinhu zvomudzinza menyuka izvi machadzi rozongonzoti tatova nemwana kana kuri kumapostori kana kuri kuchi ndotera wai zvikanzi foni yenyu ndizvishuwa foni yangu yanga yakafa madhezi acho ina aho ndiri kungochema. Ndapinzwa mumotikari ndaendzokerwa nini kumba kwangu. Chatova chiri kiriki kurongedza chii? Hembe dzangu inini. Ndamboramba mumba ndikati no. Kana iri nyaya yemwana wangu, even netsoka ndinosvika. Yeah. Nokuti pandakaenda kulebha ndaombenda nemotikari ndakatenda netsoka ndichifamba. Even zvamuri kuita zvokundichinja hembe izvi, musandichinja. Ndinosvika ndakadaro. Ende ndakarwadziwa. Tasimuka ipapo tete mota yakarowa ndakasimuka nevamwe vomuraini na sisi wamwene wangu zviya zvokurwadziwa kuti no handei vanhu motika ndobva yangoita diki vakakwanisa kuenda nini ndobva vaenda nini tiri muroad ndaingozvibvunza kuti ko wai chii urwere rudzivo kuti vanhu vanosimuka ndiri kungochema muroad muyanjichema zvadaro tete. Takati ta famba tapfuura pabhora. Vamweni wangu vakabva vataurana na driver vakati driver unozomisa motikari kana takurosa bridge. Vamweni wangu vakaya kumberi ndandakagara kumberi. Ndobvanditi murora. Ina ndina zvandiri kutonyatsoziva andina umbowo asi ndakazongofonerwa nechikonzi tawana mwana ari pai ari mukula box saka kuti ndinzwisise kuti mwana zvaakapinda mukula box zvakafamba sehandisi asi mwana ari kunzi akazombovhidigirwa ari imomo mukula box tikati kuvhidigirwa kuita sei mama zvikanzi mwana akabva asafoketa arimo. Ndati saka mama muri kutaura kuti mwana akanyarara here. Saka manditorerei muchindiudza kuti chii mwana wangu mupenyu. Mali mandiudza chokwadi. Mama wakabva wangobva pamota. Ndobva wadzokera kubva wanogara mota kumashure. Mota ndobva yadhiraivhiwa. Vakaedza kuda kundivaraidza kuti saka tikunanga wachipatara kana kuti kudii kuita kunge zifi futi mwana achiri kudii ari kufema mota yarohwa ndakazomuona tasvika pamashops ndatoona vanhu vakatoungana vata 10 vataenda kuseri kweshop ishop yani imanje yababa wake oriht vanhu vakaungana ndikati mandiledzera namo here madima ndiudze chokwadi ndichiri kumba kuti mwana wangu akusisina pane kuti ndozoya ndichizvionera panapa ndakachema
Mabu wacho ndopo wawia mbatabatana. Mabu watabatana maoko. Ndanyarara. Ndakazo sumutwa. Baba vi mwana. Ndakazo sumutwa. Na mwene wangu, na tete. Na sisu wangu. Wakanga wawariku, wakaruwa kwa mwriwa. Wakaruwa kwa mwriwa. Ndopo wawainda ni nipani kula box. Ndopo wawandira tiza. Kula box. Ndopo wawandira tiza. Mapushi emwana nandaka mtengera ari imomo. Kumadziro kwe kula box. Kune skin yakanamira imomo. Jo. Kula box yange yakakura senei. Kula box kadiki. Ka container kaniswa ma drinks kefees. Ndakatadza kunzwisisa kuti ndiri munhu here kana kuti handisi. Ore apa mwana umamusisina. Mwana amusisina atendiswa kumochari. Asi mune mapusha ake. Mapusha ake arimo. Kanzi mai ano. Ndo imba yamwana. Ngati ndo. Hakuna imba yakadai. Ndakatanga kuona makomba kubiri kumutadzo zvo ndirikutsika here kana kuti ndiri chiko. Ndakadzokera tete ndobva ndanogadzikwa pasi. Sisi vangu vakaroro kwamuriwa wai ndo vakasviko vakafonerwa natete vavo vanogara pamashops epakosi. Nzi murudo kugadzira enda kunhamuya muda kuenda asi kuno kumwana akusisina bozi vaizviziva kuti mwana ndopaanogara ende vaigara vachimuona. Ndobva vasvika mwana asati atobviswa. Mapurisa akazonodedzwa sisi wangu hapo ndi ndakasvika kuma 5. Bozi vanopopa. Vanogara padhuze nepadhuze. Mapurisa achizouya vachisumudza chikondaina chiya pastend yacho pachachiri. Vachirarisa vachichidzikisa pasi sisi wangu wanga hapo. Vanoti mwana pavakavhura. Mwana kuti abviswe asumudzwe kudai. Mwana anga akunyobvuka. Ngasira chakwanisi kubuda mukula box. Mwana anga nenguva yakareba zvakadi asiri kuona. Mwana akangoshaikwa musi wa 3 ndobva atonikwa musi wa 4 manje. One day. Akashaikwa anzi kumara on 7 8 manero. Ehe. Achibva awanikwa musi wa Sunday futi same time. Ndobva arara ari mumutswe sande woyo mukula box mo. Andisi kuzoti police report ku police kwakatoendeswa here report kuti mwana ari missing. Mwana ari missing andisi toziye. Asi ndakazongotangira kuzopo kuti mapurisa vakazouya kuseni. Vakureta mwana. Kula box ndeyani yawanikwa pai? Kula box iri pai? Kula box iri pa shop pa baba. Kula box ndeya baba. Oh. Kuseri kwe shopu wakonu kwa kuri, kuno bi kwa sadzi. Kandini yacho ndia baba. Oh. Saka shadaro anzi mwana, akazwe, wakazita kubeura. Kula box, wakaita kukawari kurasa marara. Ngebini, kurasa kuturu wa marara. Kutabudi. Kutakwansi kubuda. Asa angaka ama nikizika irimo. Yange uombe zwetu muna anopinda jikara. Maonera angu inini. Ajisku nditira. Saka mwana akabva aendeswa kake kupi kumochari. Mwana akane makore mangani? Ane 12 years. Ish. Grade 7. Saka zvadaro takagara kusvika kumaround 9. Zvichibva pakambenge patombotaurika nyaya yekuti mwana anenge asiri kuibva zvokudaro chada kuenda kupostmortem so zvinonga ndozvavanga vaudzwa kwamurimo. Saka babu wacho wangu wangoti mira ituone chikurumidzo kusvambisa chichi. Amwino wangu wakatumbengu wati chukono mbozo kira. Kana zvakato daini utipano pasho kupacha. Basi kutoita sei kugarika pana space. Kana zvazo process kwa zvakana upano uti vanhu wangu ramba wakaungana. Saka babu wacho wazungu ramba wachipa pressure. Uti mira ndipe pressure kuti zvikurumidze kuri kufamba. Saka takazo vapae. Ure akatanga kumona mukula box ndia. Manzu gira ndakaita ini zvinonzi munin'ina wake. Mwana wababa wake ane 7 years.
Umano wa mainina. Ehe. Ndiya kata. Ndiya arukunzi ndiye. Aka zongo simu ka baba warukuti. Zvakaitika ndezvo kuti tete. Baba vakati pakaitika zvimwe zvimwana achishaiko. Baba vemwana. Eh vanoti ndandisipo. Vanga vaenda kuanzi kupindura for business. Saka pavakadzoka ndomanzwiro andakaita. Inini baba wacha vanombonditsana ngurirani kunyemo. Zvinonzi vakasvika ndobva vatoudzwa na mainini. Kadzwa wo kuti mwana hasati adzoka kupi? Kunotamba. Ufichi mwana wangu anonzi aitamba bhora zvaidadisa. Saka aifarira bhora zvokuti aigona kungoenda mumashops muya achinogara kunoona bhora bhozi munhu aida bhora. Saka baba vanonziwo pavakangonzwa kuti mwana asati adzoka ndofunga kuti achadzoka hake. Ndobva vapinda mumotikari na mai nini ndokuenda kuchechi. The very day ro. Anzi kwaiva nenyaradzo kuchechi kwavo. Saka ambuya ndovari kunzi vakazozivisa kumukwasha kuti chii mwana nanhasi haasati adzoka. Kuseni ndopa vakazouya. Vauya ndopa vakazvinoti zvishuwa mwana hakuna. Hanzi ndobva ndatenderera nemotikari ndichitsvaga mwana. Mwana ndobva ndamushaya. Saka after kutenderera vaneta vakagara. Munin'ina wake uya ane 7 years. Hanzi ndiye akazosimuka ndobva ati ha regai mbonotsvaga mukoma. Saka mwana anonzi akatanga kupinda mutoilet. Ndobva ambotarisa. Pamba here apa kana kuti pashop. Vanogara kupashop. Vanogara pashop. Ah, okay. Ndobva ashaya mukomo wake ndobva adzoka. Hanzi akazongoenda ndobva anokudubura chikula box chechi. Ndobva aona mukomo warimo. Hanzi ndobva atoti ah, kula box yange iri panze here kana mushop. Panze. Aiwe, yange iri panze. Nokuti havana one. Zvinenge kuma 3-4 zvikoro izvi. Yes, saka zvinongo lopa zvovharirwa zvosvika kuseri. Pamwe chete. Saka mwana ndiye akazongodzoka kunana baba uko vakatogara vaneta kutsvaga mvu vati ah dedi mukoma anonda vaona. Asi ndavaudza kuti uyai kupi? Uyai kumba muri kudiwa na dedi. Havambokurovia. Sezva vanosita mazuva ese. Saka iyo aka anotadza kuti mataura aiti akatomborova mukoma. Wagumaguma havana kudaira ndopakazosumuka vanhu vaakuenda kulambox kuye kunoona kwakutona mwana chando. Saka zvadaro tete ndobva ndangoti ho ndikungonzwawo nevanhu ndo ari kungorondedzerawo. Naino kurukudza kwana vanhu ndopa vakatanga kutakurwa vachienda kumaruzevha kumba kwekwaba kwana watezvara vangu. Ndokwainochemerwa mwana. Takaenda Imandi, kuti ndakazoya ndotorwa mandi. Imandi, ndobva tati Tuesday, zvirungonzi hatiri kupusha, tiri kupusha kuti zvinhu zvifambe, kanzela vati vachatibatsira, chichi. Kuzosvika pabuda chokwadi chaicho kuti no, mwana achatobva kwamurewa. Oenda kuparire nyatwa, onetwa postmortem. Muzodzoka achivigwa. Saka shuwa takagara kusvika Thursday. Mwana akatorwa kumochari ndobva aendeswa kupi kupostmortem. Aendeswa kupostmortem takangozofunira kuchinzi chitochera iguva nokuti zvava mwana hazvichaiti kuti anorara mumba. Tikutongosvika tichiita sei tichivika. Right, vakazouya vanhu kuma 1-1 polisi ichisvika nemwana. Mwana achitezwa mukofini rake tichisara hedu tichiita sei tichiviga mwana. Taviga mwana akambenge pachitaurika muromo kuti mwana vanhu vachingoti hatisi kumbogutsikana nokufa kwemwana mungoziva zvinoitika panhamo. Papazongobuda muromo wekuti mwana ari kunzi akafa ega saka nhumbi dzake ngadzikandwe imomo muguva. Ndobva zvaramba futi. Zvaramba futi kudaro ndobva tazongoti mwana bva avigwa nhumbi dzake ndobva dzasungwa ndobva dzadzoserwa mumba. Saka indakazongoti ina handikwanisi kurara pano ini. Ndakabatikana zvakanyanya nokuti mwana handina kumuona. Ndakatadza kuratidzwa mwana tete. Hamuna kutomuona? Handina kuona mwana wangu tete. Handina kuona mwana wangu ano handina kumuona tete. Handina kumuona ano.
Ano akangono fushirwa tete. Handina kuona ano. Ndakapedzisira kuona mwana wanga achienda kuchikora. Ndikaudzwa kunzi mwana ashata. Ndishuwa mwana ichururuka mvura. Hazvichagoni kuti uone mwana. Shame. Okay. Ko ma results e postmortem akanzi chii? Ma results e postmortem tete. Ini ndichingonzwa handina kumaona ndakangonzwa kuti mwana anga asisina mapatsi. Makanzwa nani? Akanzwa nehanzvanzi yangu. Hamuna kwanza kuona ripoti yacho. Handina kumbo. Handina kasina mapatsi. Mapatsi api? Hanzvanzi yangu inoti hanzi. Akanga aneronda apa matauriro azvinoita. Pamusoro pagodzi. Nepadumbu apa. Nenengo yake. Shame. Shame. Ano handina kumuona tete. Alright. Saka zviri kundirwadza. Zviri kundidya moyo mangu. Nokuti kubva ipapo mwana chivigwa. Hapana akazombondidaidzawo ndaita zviri pamwe ndichanzwawo ndichidaidzwa kuti uyai tiite nyaya yemwana kana kuti takaona chakatiwo pamwana. Hapana. Kumapurisa. Havana kana kumbondidaidza. Hakuna kana ripoti hamusudza kuti case number yakamira sei. Kana vari kuinvestigeta ndiani zviri kufamba sei. Handitomboziva tete. Handiziva tete. Saka ndauya kuno. Kuti ndokumbirawo rubatsiro kumuri yeZimbabwe. Ndiri kurwadziwa ndizi kuti ndotangira papi. Alright, sorry my aunt. Ndizivawo kuti chii chakaitika mana. Pamwana wangu. Zviri kundirwadza handisi kudya. Ndikuita kunge ndine dombo apa pangu apa. Kuti mwana wangu anga akura. Nandakutotarisirwa chimwe chinhu pamwana wangu. Sipeshari baba kunzi aitamba bhora ende makochi zake vakauya nevaitamba navo bhora vakazadza rori. Vakauya vakaita maaction ese aita ari kubhora. Vakati amai chemai netariro mwana aitamba bhora zveshuwa. Saka ndirikuti ndinodawo. Saka hamusi kuziva hapana pepekana pekutangira. Handina kana pekutangira tete. Ko kunobvunza kuti nyaya yakaitwa nemapurisa ikupi tinonzwa kuti chii chirikumboitika. Zveshuwa ndakambozvifunga but kuti ndiwane chikwanisiro chekufamba chaicho. Ndichimboendawo kana kwamurewo ndokonfema handina tete. Alright, ko ivo baba vemwana makazombowana mukana wekugara pasi muchitaura here vachinyatsotorondedzera kuti chichaitika. Havana. Kusvika nhasi. Havana. Yeah. Okay. Saka muda rubatsiro rwei. Ini nerubatsiro rwandiri kukumbira tete kumhuri yeZimbabwe. Kuti ndiwanewo vanondimirirawo. Kuti ndizive kuti ndiwanewo mhinduro. Nokuti kuti ndingogara izvezvi nhumbi dzemwana wangu dzakangosungwa. Dziri mumba moumwe mukadzi. Ndinosvika kupi? Hapana kana nyaradzo. Vanhu vese ngoti hatigoni kuita nyaradzo kanogowa nhumbi dzemwana tisingazive kuti chii chakaitika. Kana neni mumwoyo mangu ndine bundu kuti dai kuri kunzi mwana wangu akatsikwa nemota kana kuti akarwara ndaita ndinozvigamuchira. Manje pandakawana paine mwana ndopasiri kundifanza. Saka ipapo nanhasi hapana hapana. Hapana ari kutaura. Ndaitotarisirawo kuti pamwe ndichazofonerwawo ndichitsvagwawo kuti amai vemwana uyai tawana izvi tadai but hapana. Zvakangonyararwa. Sho, ndiri kurwadziwa te. Ndena ndiri kunyema. Alright, so amai ana. Vedweka. Inyaya inorwadza, nyaya yakaoma. Amai vemwana Arnold akanga nemakore 12 vachirondedzera zviri kunzi ndo zvakaitika but still up until today kwavara vasitombozo chii chakaitika and hapana atavaudzawo kana kuti vanzwe. Saka ma hamuna kana mbonzwa kuti munhu ari kuinvestigating officer kana kuti mapurisa ari kufambira nyaya yemwana onyu ndiani hapana.
ndakango pedzisira dziso wangu achimbotaura kuti ah patariga mwana tangati nema ma CID atati nawo e home site full stop pasapera zvakadaro saka adzvanzi yangu yakatoudzwa nemapurisa iwayo anga ari ku post mortem ndo akatovataurira kuti chi ndo mamirira zvakaita sho saka kubva February till today akuna saka ndatozoya kuno kuti nikawana rubatsiro kuti akuna kutaura nini alright tinoziva kutaura kwatukita pane vemutemo vanenge vakaterera vakawanda vakauya vaninya dzavo vatozobatwa nevemutemo uyezve munogona kuwana legal advice as well kuti endai ukufamba makadai vari kuda kukubatsirai vanokubatai panamba dzipi vanonibata pa 0777 033 634 okay right 0777 033 634 right kana pane vangabatsirawo amai ano vari kudo kuziya ndotangira papi ndoita sei and avasitombozwa ndonanga ipi office ndoita sei vanyatsorondedzera nhoroondo yekushayika kwemwana wavo nemaudzirwa vakazoita kusvika nhasi hapana atambodzoko kana kuti atamboita sei vari kudo rubatsiro 0777 033 634 ndo namba dzamai ano kune vanokwanisa kakuti vange vachivabata vachibatsirana navo takamboitawo vakawanda vanoterera chino chirongwa tinoziva pane magweta pane vatongi venyaya pane vanoshanda kumaofisi makuru ezvemutemo vakaterera right now vanokwanisa kubatsira amai ano namba dzavo 0777 033 634 ndopamunokwanisa kuvabata amai ano nekuya kwamaita panapa ka tinotoziva kuti amurege kuwana rubatsiro munotowana vachakubatsirai anditika ndofunga nevanhu vakawanda ndikuona amai ano we are praying for you amai ano tiri kutoda justice for ano mwana angangurove like that amai ano vakazviita vari kutoziva vakaterera asi munhu haarove zvekudaro saka mai ano tinemi alright one more question saka kubva paitika hapana kana munhu akambosungwa hapana hapana wamakambonzwa kuti ndinga akambosungwa hapana yeah okay right mai ano imi mwari wakaitirei zvakanaka ende tinoziva rubatsiro ticharuwana ende ticharamba futi tichingoita sei tichingoteerera chokwadi vanhu vaakutumira mameseji hashtag justice for ano hashtag justice for Arnold zvinoita chete toziva vemutemo muripi tiudzei kuti totangira papi toita sei nyaya iri kubatwa kumapurisa ekupi tichitanga kudzifambira tinzwa kuti nyaya iyi yave papi uye zviri kufamba sei zvakangomazvo amai ano tinokutendai nekuya kwamaita ende tinoziva kuti rubatsiro charuwana alright thank you mai ano Tilder Live.